Godfrey Jumburu apo Satia Nyika Satia Nyika chama tenza kwa Satia Nyika asipana wakanga as gift mashallah Vanessa mashanganisi ya wapo kodina mashanganisi wapo Godfrey Simuka. Ama ni usisa hivi. Sivema kwa honi. Chochote nopika chacho kwa kizere. Ndobika ndichatara chokwadi chizere. Ndikita na mambo sauri. Pamberi pedare ra mambo saurombe. Maringani batsiri. Maringani batsiri. Anani basi. Good. Yes. Unenyaya yakutaura chizwe nyaya yako Godfrey. Inini nyaya yangu yandinayo ngekuti ndakamudaidzwa ndisekuru angu ndikasatia asina kuuya pana. Msoro kana uchitaura pamberi pachangamira. Taura futi zvekuti vanhu havanzwe because pane mapoints avanenge vachida vanosiko kubatsira iwo mune zvimandiri asi vakatadza kunzwa manje. Alright. Inenge yako nebhenji basi. Idare handidi. Alright. Pamusoro ichangamire. Ini ndakadaidzwa kwasekuru angu kanokwacho kuti 3 times. Echiti vanhu vekwa mashanganisi vari kudini vari kusvike pamba pasekuru Nyika echiti tisu takauraya mwana wanhu wokwaJumbu. Sekuru wanyu vanonzi vani? Nyika Satia. Nyika Satia. Wakaita sei? Ndakaenda kwasekuru angu 3 times. Sekuru angu achinditaura aiwa ndo aitondidaidza. Sekuru angu echinditaura kuti pana vanhu vari kusvike pamba pangu panapa. Echiti tisu takadini tisu takauraya mwana wokwaJumbu. Ndiyo nyaya yangu iyo. Mwana uyo akafari. Handiziye ndandisati ndabarwa. Pana anoziva. Ariko. Ndiani? uya pa Vanhu vauya vachiti Wewe wachiti tisu takauraya mwana wokwaJumbu. Okay, for the record, pamberi pamambo. Ndiani nya? Ndimai. Nina wamai. Munina wamai. Vane ruzivo here nenyaya. Anorizive. Mai mungambotipawo nyaya mungatiitaurirawo nyaya yekutaurwa nemukororo wenyu sezvo ndimi nyakubara saka ndimi muridzi wemwana ari kunzi akadhisapira. anhu ari kuuya handiwanani. Ini vanhu ava ndevaziva. Asi sekuru ndo wakanditaurira. Sekuru Nyika Satia. Wacho ndonani. Ainge kwamashanganisi. Imini mati ndiani zita? Saramasia. Muri Munina wa mai Jumbu. okay. Mandi. Mama ndani adomziya kuti mwana wakananga tari
zviri kuma 72 kana asi 72 73 Anjani? ndai ndichimuduku waizopanganai Panganai. Jumburu. Remember chichi. Panganai mwana wasisi yangu. Nineteen 72. Anonga 72 note anga asati anasosvise 2 years naso akachikabika. Chichi akaitika. Chakaitika ngechekuti iwo achumburu nemukadzi wavo akazouye kumba kuna mai ichitaura kuti hatisisina mwana. Tikati mwana waendepi mai obvunza. Akawaendeani? Akawaendeani? Iwo anyachumburu nemurume wavo Aizani. Mwanesa naSimon. Baba ndio waizani. Mzumaendezi Mwanesa. Saka auya akati ndakamuka ndikaende kuhuni ndikasiye mwana pamba nemusikana wanga atakangoti anga avarika Mwanachi, mukomana msana. mukomana. Kani ndakazondodaidzirwa ngemusikana kuti mwana una uri kwemuri here una akuna mwana. Andotodzoka ndosvike pamba mwana hatina kuzomona ndakandoone paakadyire sadza nepaakazoitire weti. Mwana haasi kuzooneka asi mapurisa akamboedza kudomutsvaka wakashaika. Waishara masikati manero. Zvinonga zvakaitika mangwanani. Pamusoro mati musikana akanga ari pamba Iwo ndiye akataura kuti mwana ari kwamuri here. Zvikanzi mwana kuno hakuna. Iwo wakabvunza kuti mwana wateere unouyayo here vanonga vai vakaite paseri nepaseri. Iwo kwauzobve kwanga aende kotsvake honiko yakuchidzokera. Ndopaunoti mwana apa sadza warya. Apa wazoitira kuita. Zobva apapo hazi kuzomuna kuti waendeke. Mapurisa akamboredza kumutsvaka. Muye wamuri kuti musikana uri achiri mupenyu. Hai musikana ndomuziva. Wamutomuziva. Okay. Akaretu ndaya ndichitoro mudoko. Ndasi andaroorwa baba masere. Asi zvakaitikire kuSteaks Room ndokwaishanda baba mukuru. Aindogara mhuri yavo. Aizi kuSteaks Room. Mina dani kuna zita rimwe ndiriyo hapa asi aindoyo kumbaitetere kuSteaks Room. Iko kuende chikumbezi unofanira zvese. Stapleton. Steaks room. Eh? I steaks room. Steaks room. Steaks Room. Kongo by stop fashion. Ari kurusira. Aya uda udaidzira hanzi ST. Peturu pamakondo apa, pamakondo. Pamakombe. Pamakondo tiyapo Makondo. Kashe padiri bayatara notikore Kunge takuenda kukopa. Wewe ngatakwenda kopa. Alata Kana pane magetsi pakati pizwa plan yemagetsi. Doti darike pane kachikora kari pane roti opinde mudzi. bangwe bridge. Okay, sana wazazoita. Akazodaro hawo mwana waye wakatsvakwa akashaika. Iwo akazotobuda basa ikoko. Akazoya hawo akashande pasipurasi akagara. Pana chete akamuzwa kuti mwana wakaendepi. Asi gore rakapera manje. Ndiro akazofona sekuru arikutaura Godhia. Ini ndakadonha ndine prasta. Oti atete une nyaya yerume. Nyaya yerume iri kuti kwasvika anhu asvikaona ari kutaura kuti tiri kutsvaka anhu ekwaJumburu. Asi
ndoda kuedza kubata gonde handisiri Last muna. naye muri muna February. Akatonditi zvinoita here kuti muzouye kusangana nawo, ndikati inini handikwanisi kufamba ba, ndiri kufamba ngemadokerakrati. Saka ndazodaroko uyu ndakambondo iwo ndoone tsoka endawozvo zvinotaura semuna ichongondoenda ichimbodzoka techo chizoenda tese inini mukumbo wangu wagataaa kufamba. Ndobva akatitaurira kuti pana anhu akasvika pano akati zvakati zvakati zvakati. Uchotaura nezita rawo. Akataura nezita rawo, uyu ndiye akanazouribata hake, inini ndakanga ndakarisiyapo. Iwe utaurira mambo kuti sekuru akati chii? Sekuru akati panapa pari kusvika anhu ari kuti tiri kutsvaka Pari kusvika anhu. pari kusvika Zvikureva kuti vari kuramba vachisvika. Pari kusvika anhu zvikureva kuti vari kuramba vachisvika. vairamba vachaiwa aruramba echiuya pano echiti tiri kutsvaka anhu ekwajumburu. Kuti wadhairekitwe pana sekuru ipapo wakanga wadhairekwa nani? Inini handichazivi kuti kuzosvika paakaite pasekuru ipopapo akafamba sei, anga akadhairekitwa ndiani, because isi takafunga kuti kusvikapo ngekuti anobarwa pamwepo nani namai angu ini. Ndo mapfungwa dzangu dzendaya ndinadzo kuti haari kusvikapo. Nguva imweni akazi hama yacho, ngoti isusu kumba kwedu kwetiri based chai kuchipingi. Saka nguva imweni anochibvunza hama yaya ndianani, uchiziva ndiawa ndimukoma acho. Right, ngomaita sei. Ai pekutanga ndakati Hazo wamboona. handisati ndamboaona. Ima mzalima. Sekuru wacho waro. Akani ndakabatika. Sekuru anaye sekuru anaye ari patia, saka patia paari nhasi aifanira kunge ari pano. Akati tina chief mumusha, saka kuma time pamwe nogona futi kusvika, saka takangoona kuti pamwe kunzvenga nyaya kana kuti kudini hatina kuzoona kuti zvakamira sei, asi aiti hanzi tine masoko nachief mumusha tichasvika. Ndio chimbiro chachiripo. Saka zvakamashanganiswa kuti nyaya yekutaurwa ndizvo wakambosvika pasati. Mahlanganise ndizvo. Sizanokuyo. Sizanokuyo ndinopeka chatocho kwatizizire. Ambeti dala mambo saurone. Mari kani batsiri. Vakaenda kuitika pandezvekuti vakauya vachiseva mapepa vakatanga kusevhana baba, vasevhana baba mapepa, vana baba uchiti endai muona Devi kutaura inini. Saka vatuma mapurisa kuti vakabvanisanisa chipepa kuti vana baba vakwadi vasaini. Ndochiti ndosaina pepa pakudini ndiri mwana mudiki, akati zita rako riri papepa, nyaya dziri kwaadministrative. Ndikati naenda kana kuripota, asi zvamuri kutaura ndiri kuzvizwisisa ende uye ndineumboonazvo ndinozviunderstand, asi mari zvino zvandiri handina. Muchisiya kuti tichisara nechisarangana, muzoti mwaya musi wa3 mwaya ndidai, but hama dzangu inini dzandichinjira dzekuti isusu zvitupa zvedu hatina kuzvimahlanganisa, iwo ndo chitupa chakachimahlanganisa. Saka enda, saka inini semunhu unotya dare ndati no, rega nditsvake mari yebhasi ndidini ndiende ikoko ndozwisiwa zvandiri ngendaudzwa. Handina futi munhu unokwanisa kuti ndodzoka futi kumashure ndinokuudza kuti zvinenge zvakadwa. Kana chiri chikwereti ndandikumbira, kana chiri chikwereti mundinyora pasi kuti ndakazvinyorwa ndokwanisa kuudza chinhu. Uri munhu anotya dare kana kuti anorespekta dare kana kuti anorespekta mutemo wenyika? Ndinorespekta mutemo wenyika. Unorespekta mutemo wenyika nekuti ukati semunhu anotya dare ka context Mungadai musina anhu doko. Munhu vanotyisa vanogara anhu. Saka uri kuti udiwewo mari unaona nei?
Ndati mari mukanipawo mwedzi. Nacho inenge isatopera. Ma. Tati panopera mwedzi nyaya yacho inenge isatoperawo ere. Udo kuzouya kubhadhare daira isusu tiri kuti tibire kuitonga kusvika mwedzi wapera. Ndikumbira ndechekuti ndikabvumidzwa ini kuti ndive ndine chikwereti chebhadhara dare maizondiomukana kuti nditsanangure. Todaura kuti iwe toda period nemusoro iwe totogara madare mairi matatu iwe usati wabhadhara daira nyaya yako yaiko. Tipe date. Kwete zvotoperawo mwedzi. Iye nhasi mwedzi wacho watobva upera nhasi iwo woti zvotoperawo mwedzi. Uri kutaura kwatopera iro. Ndandikureva kuno August kupera kwawo. Kwete July. Ndaireva August. Munoda kurufurumiza ndozvatotora kuti tomirira August. Nyaya yako inenge yatopinda mudare kairi kaiwo. Iwe usati wabhadhara unotaura kuti tikakudaidza kuti next court day unonge usina. Because nyaya yatotanga kai. Next court date ndimswa 17. Iwe unenge urikuuya kuuya kuti kudare kunonge musina futi kubhadharawo. Ngatichiti next court yemusa 17. Wautaura zvinonzima manje. Apa hauzozvisakira dare hauri zitoite dare. Ndinokwanisa kuiona. Okay. Next court date August 17. 17 August. Okay. Alright. Saka Utaura. Taura kushamba. Hataura ngokagara asununguka hasi. Ini maziva andinoita nyaya mumusha medu sevana nyaya iyi yatinetsa zvisingaiti yevanhu vepajumbu iyo. Tine zvakawanda zvatiri kuona Nyaya munetsa ndei. muri kufiwa mumusha medu zvisingaiti. August iyo nomwedzi watitori nawo uno munofiwa. Nyaya iripo ruwai iweweka. Pane vanhu vakauya kwajumbura vachiti tiroka mashanganisa handizvo iwewe Ndizvozvo. ndimwe zvinhu Haini ndanisipanga sitiso. ndowatoya kuti anhu watode kuauraya totokuuraya iwo. Pari mari tichavani iwo kuti kuri kudhaiwa tiri kudhaya iwo saka wagarepo pa ndimwe mwakauya kaimo. Angatiti tiswewo. Taure nyaya mwakaurira usataure nyaya iwo nyaya iri kutaurwa ngeyekuti mwakauya muchitaura kuti isusu tisu takauraya panganai dzumburuti titangireipo pano ndopetiri Handizvo zvemene. chitaura uchibve ikupo indoita unga wasvika futi nhasi kuti anhu oita uya tisu takauraya muchichititaurire maurayiro acho mwakaita nepemangozi hapana kudaidzwa munhu pamwe akauya chi chitaurai tizwe zvamakainga. Panonzi izvo baba mukuru wangu vanobara baba vangu vakanga vari pastex room vari supervisor wewardrobe company. Saka zvinonzwi izvoni baba vangu inini nakundibereka inini Dennis Kakanisa ari mwana wababa munini murinawo wakakurira kwababa mukuru akadzidziswa driving aine 9 years ndibaba mukuru. Mushure mokuti ane 12 years akazoenda kudhamu rekustex room enda watora fish dzidini dziripo. Baba vaito kudriver Land Rover voenda kudhamu kuya vakaenda kosvika kuine varume vaviri vanga varipo anonzwi Stole naMurodhini. Ati baba ako Dennis adi Dennis Mahlanganisa ndiye akaita sei? ndiye akatumwa nemota kotora hopi kudhemu. Akatumwa ndiye Ndiye baba mukuru anova ari mukoma wababa wavo vaigara navo. Zvadaro baba akadhiraivha mota kwakuenda kudhamu kuya svika kudhamu kuya kwaita kugadzirwa pepa bhegi yakagashidzwa vazi ndibaba wavo endai motora fish dziri kudhamu. Saka pepa bhegi inga yatsemuka pichana
baba havana kuzviona pepeki yanga tsenga pavakasenga pepeki yayo vakabva vaenda kuchekera hembe asvika udhema asvika kuinani kwakuna murodhini nastori murodhini izita here nastori then wakamisa vachidaro ndokuchigashidzwa pepeki yandimurodhini hanichazivi stori ndiye nakagashidza baba sikutaurwa kwakaizwa kuzi munouya nayo wasvika nepepeki yebhozi fish unosvika uchiisa mufiriji baba uchiita saizvozvo sikutaurwa kwaiswa baba mukuru wavo usvika utoisa mufiriji muya kuchizoti baba upaka mota uende kootamba kumafriends ndokuzosvika nguva yeusiku pakurara baba havana kucheka hembe yavo kuti hembe yavo ine ropa kuchizooneka neshamwari dzavo kwaedza kuti koiwo denisi wai uchitamba uine hembe ine ropa rakadini rakatara panapa baba akati zvine basa rei because ifishi dzakabva kutora kutema shamwari dzoti baba endai muchicha hembe haiti bhozi ropa rakadini rakawanda angaenda ropa ndidenisi ndidenisi denisi ropa akarwara rakabva papepeki rakazi ifishi dzakaenda kutora kutema vaine fishi repepeki ivo havana kana chavakaziva baba kuti mune fishi here kana mune chii fishi nokuda ropa handitozivi kuti zvakafamba sei baba yandofunga fishi angaide kuondechana fishi nokuda ropa itinozoti fishi white meat ndechinhu chingatozi white kana akatobva kuredi saka hatiri kufambira tirikudoti tichibvunza boti pane pekundoenda ka tisikuona kuti tiri kufamba sei baba vakapuhwa plastic ine fishi ndaana murodhini vatakura plastic yefishi kwakuzoona pahembe pavo pane ivo vakango havana kutarisa kuti ifishi here vakangotakura plastic bag yacho otoisa mumota aisa mumota ndakange yakakura sei pepeki yacho handina kuzozvibvunza hangu asi ndo zvakaitika ndobva waisa mumota obvaisa mumota ndobva wasvika wambabva wabvura plastic bva waisa mufiriji makataurwa mema kana wauya nefishi unoisa mufiriji iyo kutosvika utosiya mufiriji muya ndokutora mota pakaupaka mota peinofanira kugara pauchitoenda kwaigara kutotamba nevamweni uchizooneka makuseni pachiedza iye haana kutozviona dembe havana kana kutozviona aichidhakwa here baba vangu anga asingamwidoro asi anga asikanatsi kuona anga achitoti mwana ine 12 years asi anga asikanatsi kuona havana kana kumbochicheka baba vangu havana kana kumbochicheka kuti azotaurirwa hembe yako ine ropa bva atichi baba vangu vakatopedza zvevhiki vangori nayo hembe iyo sikutaura kwezvinoizwa havana kuichinja hembe iyo vakangoramba vaingoti ropa iri nderehowe ndomataura vaitera saka vakazomanikidzwa namai kuzinochinja hembe yasvipa toni kuidini kuigeza ndokuzobvisa kwazoita hembe iyo vaenda kogeza taakuchirarama manje upenyu kuti isusu taakukura taakuona ndo patakazotanga kuchizofambawo sekuti tanga taane mhuri tichingosangana nematambudziko ndokuti kufamba sevana semhuri fishi dzaiswa mufiriji bva dzazoita sei havana kuzoziva kana kuti chii chakazodini chakazotora nzvimbo ipapo semwana mudiki havana zvakazodini zvakazotsvanga chavakazongoona ngechekuti vakazongoona chigaro chakangoita laini yevanhu vanaitogaisa moitosiye dzimwe nzvimbo ichitotogaisira pababa ipapo chigaro chakanga chagara chisingaiti laini changa chagara chisingaiti laini vamwe maimai handichaziva hangu ipapo chigaro chipesha ndichava mukuru munina wababa ukoma baba mukoma wababa anobara baba mukuru avo baba vangu nekukurira kwababa mukuru vaichengeta baba mukuru haana kukura kuna baba vavo chaivo original saka baba venyu vakatangiswe front ndio zviripo uchosvika kugemu ratopera zvikasichitore fishi dzako idzi
uende kweself apa baba mukuru anga atodii atotedza masipozi baba vangu ndo muridzi wechigayo saka ndo aronga dhiri nana maradhini rekuchiuraya mufana wakupa babako babako iwo acho anga akudhiraivha iti 12 years 12 years yakatanga 9 years mataurire vanoita achitori mwana mudo kudzidziswa babako angainazo uyo that's why akakuti zvinezvi zvanga zviine chirevo maitiro awo kude zviro aimhanyire zvinhu zvanhu akuru that's why akazoti akatambudzwa zvinhu zvanhu akuru akaona kuti akakanotumika 9 years he was already driving a Land Rover. We're talking of a manual his auto and how tall was he? I drive dude baba. All right. Right. Baba wao ya fishi dzaiswa deep freeze. Chigayo choga chaugaya. chachashanda ipapo kana iwo wacho nacheo Saka rama mukuru akazotora fishi kuisa muchigayo macho. Handichazivi kuti zvinombosenza sei, handisi yangu Ndizvo ndorozvita wasora ndinotozvilinga ndokutolinga kwacho kwezviri kuita kuti mufana uyu ukapanga naye wakatourayiwa wakaroverwa tsoro yekuuya kuiswa muchigayo kuti chigayo chidini chitinhire. Chigayo chatinhira kubva zvaita sei? Chigayo chatinhira manje chakusenza. Baba vangu vane 18 to 20 years vakabva vachizobva pana baba mukuru. Vanga vakuchizviitira zvinhu zvavo vari vega semunhu akanga ane mhuri yanga yastationary. Vanga vakuita zvemota mechanics vari kuharare. Vozobva kuharare kuya navo vouya vosenzera muchipinge paCMAG. Vozobva ipapo voenda kuharare voita kuti vosekudriva magonye. Vozobva ipapo vozouya paauto company mwamutare. Saka zvachidaro kupaipe manje ndo pakazoita munin'ina wangu anotera kumashure kwangu haana kuenda kuchikoro. Munin'ina wangu iye ndaigara naye but aibuda mutsotso ropa raidza kana kuti 6 mabhaketi at one time. Aita kabuda ropa iroro aimhanya zviya zvekuti mudhudhu chaicho aisiya. Baba wakatanga zvinhu zvavo ega anema 18 then vazodaroko ndo pandakazoti munin'ina wangu wakurwara ndobva ndaenda kwaMutare pavaishandira pabasa. Ndakasvika vakamira vachida kuenda kumazoro ndaine gonyeti. Pandasvika kotora makizi acho ndikati baba imururwa mari asi munin'ina wangu kugara musango chifura chisora. Munofunga baba imi musikafungi kufambira kufambira munin'ina wangu. Ndatora makizi avo igonyeti ndakabva ndaende patransport manager wavo ndikati mupei mari mundaraunda ndokuenda naye kumusha. Muzoro zvaida kuenda kuti mazoro. Baba vakamboti vhundutsira but management yavo yakazomira neni kusvika vazopirwa mari. Ndikati baba handisi kutora imi chete ndikutora first born yenyu nesecond nethird wazviitire izvezvo. ndakarwadziwa nenyaya yekurwara kwaita munin'ina wangu. Iwe nyaya dzavo dzinowanda ava baba vakuita zvinhu zvavo ndo pakatanga munin'ina urwara. Pakatonga patova nenguva yaisonga kutotakawo zvinhu zvavo. Baba ndozvindoda kuti baba vavo vachikusenzera ana baba nguru munin'ina airwara iro wakazotanga kurwara baba wako wabva pana baba kuita kuti baba wako muroyiwo futi manje uzoona aroyi manje aroyi anosenza ese manje tambobvana baba wako tichiti akatambiswa furandi akatambiswa furandi waine furandi yaniwo futi that's why vakalingwa kuti zvinonetsa kuti iwo ndikutori kuti uyatiite zvoroyi ndinoa ndatotanga kukuona kuti uri muroyi
ndochibva ndazoona kuti ndiye muroyi wekusenza rani. Saka tinoda kuti baba ako iwewo wacho anga ariwo muroyi futi manje. Ipapo uchengamiri ndogona kupa Bozi iwo wakazotonetsana nawo. Indakanetsana nawo. Kuti asuspecta kuti chii? Ndiko asuspecta kuti otherwise ane chekuita nechi. Kuti muroyi. Nemwana uyu because chekuita nemwana chekumba maswiteri chekuroya. Wotya kuti baba ako muroyi randi akafaira hazvisina basa. Ndau akafa kuti ngenyaya dzekuroya ndozvakazvadiwi uyebe. Muchengamiri baba vangu ndinovasapota even kana vakafa. Unovasapota kuti vari right? Baba vangu ndinovasapota kuti havaroyi. Baba vangu vakafa ungasikaro because ndine saka iwo chinzwa chibiri right. Baba ako anga asikaroyi. Wawakaenda kotorera makindi aya. Ndivo baba vangu. Uchatorerera pakuti vanga vasikubatikire chii? Ndiye. Avaitonakirwa nokudhiraivha magonyeti uchingorya mari vasikatarise kumashure kuti mwana achishutura nzvimbo. Chaito kuti asabatikire mwana wawo. Wawo. Unairwa nemagiya. Right. Iwo baba wakatorera makii. Ukavati muntu uda kuti tiende kumusha. Oite. Ndakati tinoda kufambira Dickson ari kurwara. Vamaita sei? Vakabvuma vanhu vese ndakasimuka nawo kubva kwaMutare ndichiuya kuChipinge. Vamaita sei? Tasvika kuChipinge kuya tasvika kuona Shami anga asikaonani nababa. Iye mukomana eirwara What is Dickson kana Shami. Hamune mazita mai. Kana ine fogo titaurira ese ndopedzera unonyora zvinhu zvokuda Unozi Dickson. tipe zita retinobva taziva kuti ndo ratiri kushanda naro. Ndifiction uruvara handizve ngatimbovira Shami toita kuti asiya hanzvadzi yacho todzoka. Imimi mauya iwewe nababa nehanzvadzi Nevana mukoma. navana mukoma wababa ako wakani vangu vari 4. wakanga baba vako nana mukoma 4 kuita 5 iwewe 6 rwara uchi7 iwo bva wakuguruza iwo ndichivatora vese. simba racho wakarone ndakangofemera hangoita saka anhu aya 6 esaya hapana muroiba pa6 vese apaka saka wayaunganidzire. ini ndaida kuti chokwadi chidini baba vazive chokwadi kana kuti vabatikire chini munina wangu because vanga vasingambatikiri because kuchikoro ana kana kumboenda. Iwewe right fine watora 6 iwewe uripo wechi7 nafiction mama 7 makachizoita sei? Takabva taenda kwaSamutsa kuna mbuya vanobatsira vanonzi mbuya Shuga. Tasvika kuna mbuya Shuga kuya baba vangu havana kunga vaziva kuti mbuya Shuga vakadzidza vese pachikoro pamwe chete. Tichisvika vakatanga kuzivana. Indobva tati kuna baba panapa pana chizivana pana ndomurume ndakataura ndikazi ndaifunda nawo kumaclassmate yangu ndikati aiwa panapa hatina chizivana chatafambira ndochatodini kana zvisikaiti baba panapa totsvaka pasina kana kumbozivana. Baba akati chinyarara ndobva ndangonyarara. Takapinzwa muchikicheni takapinzwa muchimba chidikiso mavaitira matara yavo. Tapinda imomo munin'ina wangu pakaona ane hama dzamudzisedzi akatanga kunetsa. Mbuya akangonyika amene pavakanyika mushonga ukanyika ubamupumira chineso kwake. Ndakazi ndimugarire ini because anga kutotisa kuti nda kutobuda anga sikaonani nababa. Saka zvadaro kudai mbuya akapinda matare mavo. Akati Dennis inini handidi kupinda zvakareba newe. Dennis iwewe zvakaitika kuStaxroom haunombozvizwa here iwe? Baba akati handina chandinoziva. Zvikazi Joshua una chaunoziva iwewe vatarisi asi hatisi kuda kuti nyaya iende mberi. Toda kuti mwana wadini asunungure. Muwaleti mako muneiko pari zvino? Baba akati mune mari nemavhisa angu nechii. Zvikazi chipe mwana waDavid waletiyo abudise zviri zviri mukati. Ndoda kukuudza zvinhu zviri muwaleti zvawakaisirwa iwe uine 12 years muwaleti but hausi kuzviziva kuti une chinhu une zvaunazvo muwaleti ungofamba. Shuwa ndakapuwa waleti baba vanakisa mari nezvese zvanga zvirimo. Zvikazi muzaya ndatsi kupinza guno rako hombe mukati. Baba vako vakaisirwa mari inonzwi 2 na 6.
I'm down to no 1 6 buckets. 6 That's about 120 liters. 120 liters zashika. Asi mhanya ongechi Dudu bike chaipo. zvokuma 100 kilometers per hour. 100 kilometers per hour. Uri kwakatotiza pandakatomusunungura akatoenda akati andiagare muzimbabwe ndakutendera zvese zvokuti mukuru wemasoja kumozambique uchimona Nganga munazviona ndiani? ainzi Buya Shuga. Saka yabuda mari iya ya2 na6 baba vangu vakafenda imomo vakanyarara kwemaminitsi anosvika 3 vasingatauri dzasi munhu atodini atofa ndiye zvikazara regai kuchadini kuchamuka baba vechimuka kudaro vakasangana nesu isusu vana taakuchiva kubvunza challenge yechitu yemari iyo 2 na6 zvakafamba sei kuti mungu mune mari isikachashandi inezi 2 na6 zvatina kumboiona since makati baba akuyo anga ari makore mangani patakazoita pamangabudisa zvipe makaenda kwana Mbuya Shuga. ndinofunga angava zvikuma around ndinofunga zvikuma 40 years vakanga aine chikwama chekubva 12 years. 12 years chikwama cho hachina kumbotsakara changa chatotsakara chikwama choichocho bati changa chakagwinya chaingoiswa mari zvese zvanga zvichanga chingodi iwo 25 cents akati kuti haazomboiona baba vakati handizi mariyo asi ndomwe yakabuda ndio mekaika muwallet sambuya ava iwo wakanga wakura iwo inini ndanganda ndiwo wakaenda nawo iwo wakaiona iyo zvakanyanya ndakaibata maoko mangu 2 na6 ndakaibata mariyo ndii ndakatoibudisa muwallet mababa saka changa chiri chidhoma ndo chaizotobudi kuonekwa kuti ndicho pamwe chachinhu chiri chinhu chemishonga chekuti iwo unongochitakuriswawo chouni asi chazosvika pana ane mapipi chobuda maizvozvo baba vari kuti haizivi vakaramba zvishua 125 cents yakaiswa zvadini pagame refishi zvinozi izvo mari iyi semwana mudiki vakati vechigeza waidzawo game refishi kwakwapera uku kwatopera zvatova kumberi makore atova kumberi zvigayo zvakutoita mari vanhu vakutofara vana vata kumakoleji nekumayunivhesiti chichi vanhu vari kutoita mari saka zvachidai kupaipa machi baba vanoti ndinofungira kuti pandakasuka washeni ndichisiya wallet yangu pamusoro petebhuru ndo pakaipinzirwa mari iyi handina chandoziva mbuya akati chirega ndikutsanangurire Dennis mafambiro akaita chi akaita mari sekuti wauya pano padaro kubatsira zviri panapa zviri kureva kuti baba vako iweyo vakakushandisa vobva vatora mari iyi vokupa semukadzi woisa muwallet mako usikazvioni mari yezvishwa hapana chowaimboziva totenda devhu wauya nayo hondo yanga uri kusangana nayo yakakura iwo zvaunochiita machitora 6 iyi wotora nevana vako wauya navo ende kune first born yababa mukuru ako iweyo dangwe ravo chairo chairero kana uchiriziya perei zvikazi baba akati tomuziya pakuzesa iwa takaenda isusu kuzesa baba akabata 2 na6 mumaoko vachiratidza kusungikana kwazvo tichisvika kweko takasvika tikati baba ngatisete masofa hatidi sofa riya rekuti nyaya ini nhoroondo yakakurisa nokuti tingatonyora kana kuti manovel 3 taakuda kuti uchitaura changamire kuti chazoite kuti musimuke kutsvagana dhumburu chaicho chakakusimudzai chaicho chii
babu ndo inenge itorengachona inogona kudanga ndizvozvo vanenge kuti pazikanwe zvakaenda kuitika mafekti ekuti izvizvi tendisizomada izvi inogona kurebesa handisikuramba but apa ndikuona ngati atodini apa iwo kwawazoendesa mari uku yakopera wazona ndosaka ndakati kumwe kwese ukoino atinoendako takuenda paenda ndopechazoendako kutika pakaenda mari ndobvendiri saka ndanga zedi yotora 25% view which was used to hanzi ngiende kuti hanzi enda imoise kufestival yake vangu wapi wezigayo waya ndopetatula kusvika ndo imesi yago back to senda ndo pari kobudira nyaya ndopetaazvona ndopeyakuenda kobudira ipo papo aya azobatwa frandi anga akatambidzwa ubva achitaura zviro zvizvi kuti zvichikuperera iwo zviudodzokera kwezvakadini saka ndaona kuti taudosvika saka vanzidzokera kuna banguru dzedzea ndiani penesera festival yacho ainzani joyo mahlanganisi sure takaenda kutown kuchipinga kugaza vaisinga kugaza tasvika ikoko takati baba ngatanga kutarisa masofa kana mukaona masofa iwo achibva zvimakusheni pamusoro please muise apa papoketi iyi mungose mwangodi mwangopfekera ipapo isisu then ndobuda tisarika chinhu chikai chipana pamba baba shuwa katirira zvokuti anga akutochena shuwa tasvika ipapo pakanguti baba ndakatoaona itobudisa 2 na 6 kuya chipanguti mucheto kwesofa kudai welestimai hamuna kupa joy takazimisa pachii musiyamba mukamupa direct panoita hondo izvozvizvi haana idea nazvo zvinhu zvinezvi saka imi mungosiye mimba mumbozi ndiye asara ari mukuru mukati mwimba yengo ndo kwakaparwa mhosva dzese ngotsveta saka bangu ndakatoona itosiya chi mari yetopenzi vana mai vanga kugadzira chikafu when was that 19 ndakutosokanga alright right masiya imomo zvazvachiita sei manje hatina kugaramo mabuda kubva takabva tavhara iwapo vakati nhasi mwaita zvakanaka bamukuru mafamba nemhuri yenyu baba vakati aiwa zvenhasi ndasimuka unofuma semunhu unoswera musango nhasi ndakotorawo mhuri panapa ndirye chiri ndinokuona mese ndinokuona tichingobuda chingoperekedzwa zvo 20 meters tikati baba ngatipinde takati tovatatoamuka kurenga uyu mukomana watinayo unorwara waya fiksono yayo tichingobva ipapo fiksono wati akaiti takabva tatoenda naye kurengi tichomutengera nhiri tichomutengera chikafu nekumugeresa musoro totouya naye kumba after 2 days ndopatakareceiva shoko rosby mai vake joel vaoneka mumba akaoma vafa baba vangu vakati vese vana vandoziva kuti ndini ndakakuberekani ndisaenda kufirwa handisi kundokona kudini ndichienda ikoko zveshuwa hatina kudini hatina kuenda ikoko zvachidai kupa mukomana uyu anga ichirwara uya ibva uya pandiri akati mukoma ini takuparadzana zvachose upenyu hwandakararama huna kunaka dzinzera rinomira mushi ndakwenda shuwa mukomana akandibvunza kukuenda ini ndaigara kuchimoyo ndikati chienda pandaigara kuchimoyo kana ukarasika kuchimoyo inoda kumaredheya emanika uende kuona atete wozoita kuti kuenda shuwa akarasika tukaenda kumaredheya emanika ichisvika ikoko hapana kupera mwedzi 3 mai vangu vashaika mai vangu ndokuuya nousiku kuchinawo ndakavata kutomunokera koma ndinokanda dongo sekutaura kumaita paashura
ndikati uchimira kwedzi Marudhera umupingo bhodha umazambiri. manyika chai tichipindira kufox pamutare mnana munene kune maridheya 1 and 2 Aoga. Alright. Ndoziya marudhera iyo. kune 1 and 2 Kakuenda vana tamanda iyo. yeri chipuka mbere Yekumupengo bhodha kumuza kuchipinge. Vamunyasa. Budira vana vodokuza. Alright. saka zvasidaro kupe takazoka ndadomboka kuseni iye chibati mukoma ndakuti ndakwenda ndikati baba ari kurwara Right, okay, fine. Iwewe wati uyo atongorikavha akabva azoenda kumarudheya. Mai ako vhadi mai ndo paakashara wenyu mai vangu ndo paakashara wakwete wafikisona nditisi mumwete mai wenyu mai vedu mese nafikisona kuti mai vedu mai vedu kuti vakashara saka mukomana wakasangana nemashura mai ava kushayika kwavo kune anything to do nezvo aiwa akatoshayikawo akatorwarawo then zvachidaroko mukomana akabva adzoka kumozambique until today haana nanhasi zvotofamba matare kwatofamba tide kuti zvikisene zvake zvotozvisiyana naye uriyo uripo asi pana akambosvika kuhawana sekuru akatomuna akati tasvikirikiba okay fine nyaya yangu iyoyo taizwa yese mafambiro ezvakaita ende tese takutoziva kuti ndo zvakaitika ana baba mukuru wakaita zvinhu zvawakaita wakatambisa baba ako front izvozvo baba ako akazosvika pakudii pakuzofamba nemumwe wacho pakasvika mukazidzosera back to center right uyo mai ana joel acho achibva afa handizvo ndizvozvo which means kuti ndo chakati 2 days later kamasiya right then bva zvachizodii baibapo imimi zviro zvaka zvichikunetsai twa zviri pa25 cents 25 cents makaidzosera kuvaroi vacho mukaisiya umba kwacho ikabva yauraya mai yacho bva zvatopera hazvina kupera zvakadini vanhu kupera iwo mwedzi iwo watitonawo uno ndatofara stirino tatoya kudaro iwo mwedzi uno watinawo ndo watinofa 22 asi vari muzimbabwe muno vavasi kufa saka imwimwi muri kufa matutu kudaro zviri kunzi chii zviri kuzi izvoni baba mukuru venyu imimi vakashumba munhu mwana wakwadzumburu kusteksurum vakatora mapatsi ake kuisa muchigayo vakaita ndiye mari right saka imi manzitai sei handingati hangu inini handina chandingakwanisa kuti ndiite ndakuchitofarira bhozi ndauya kuma ndati mafamba muri kutaura kuzi baba mukuru wenyu akauraya munhu akaisa muchigayo zvikadaita zvizwa izvo saka munhu iyeye muri kubva manzi chiitai sei imimi zviri kuzi zvitsvagei muda kutsvagei kutsvage munhu iyeye kuti muzwe kuti zvakamira sei unomutsvaga sei hapana utungamiri hwatinoziva kuti toita sei ana baba acho ari kuramba ndiwo akuramba ane masene mavo akauya kwana dzumburu ndiani wasabusatiya ini munhu iyeye handikudi navo handikuzingo wandu wedu because izvizvi zvimudzinza zvakangoti uyu wamira asi iye zvaakauya munhu achitaura kwana sabhukusatiya zvacho ndezvechokwadi ichokwadi ende ndezvekwenyu futi ine way like I was saying ndiwe futi wangouya ndiyo nyaya yako indoripo iwo hausidoziva kuti chii chakaitika here ndiri kuda chii chourudoziva tinoziva kuti akazviita ucho ndiani munhu akazviita ndibambo mukuru wako wazviita wakapa baba ako achiti ifishi baba wako akatora mapatsi akaisa mufiriji baba mukuru wako wakauya wakazotora munhu uya mufiriji wakanogadzirisa chigayo urutoziva ndo zvakaitika handizvi chigayo achizofaya zvakafaya mari dzikadini dzikaita ivewe mukazofamba nana baba ako mukaenda kotaurwa kuzi bambo mukuru wenyu wakaenda kutambisa baba yenyu vaine makore mashoma vari kovezwa vakamutangurisa munhu wakafa vakadindindini vakabva wazomuisira mari muwaleti yekuisirwa chikwambo kaicho chapanganai chakaisirwa futi babani
saka zvino zvakatoitika izvezvo saka muda kutsvagei apa tiri kuchiti amira muda kutsvagei muri kudei bhozi zvakatoitika ka dai musiziva mwaiti hatisizivi kuti chii chakaitika saka watoti zvese hapasina chirudo kutsvagwa chetingada kutoti munge muri kutaura ndezvekuti kuna ana Dzumburu tauya uripi tisu takaurai nyaya iripo ngeyekuti ava havasi kuziva kuti Panganai vaakuzviziva handi zvatotaurwa pano uchada kubvunza kuti Panganai uri pera pane mudare kuno pane usindobvunza Panganai iri apa Panganai pese nenini dauti vakuzuzwa pese inini kurutoze ndotora Panganai izvo zvinoana kwaakaenda ndiwese zvandakutozviziva but nyaya yagara iripo ngeyekuti parudo kuti pafembwe Panganai obuda okonfema kuti zvemuri kutaura izvo ndo zvandakaitwa handisi kufara mweya wangu hauna kuzorora ndiri mamwe mapatsi angu bhozi haazi kuiswa ese muchigaiwa otherwise pakandopikwa 1 or 2 things zvakatorwa kuiswa bhodhi yake hairi izvozvi ishalo grave kana kuti zvakadini munhu uruda kutotorwa kuti awigwe then mweya wake woripirwa kuti uzorore ndozveurudo kuti uite iwewe mbiri yako kuti akuiziva yekuunganidzana wakambounganidzana baba ako ese saka iwewe ndozvoruda kuti udini uite futi iwewe kuti ukokorodze shairoro rakambobuda ruda kuti ribude futi isusu manje nyaya dzinenge dzakadai sedare mukada kuzvifambira mega zvinogona kunetsai ndope munozosvika pane n'anga dzakafunda nana baba enyu zvotanga kunetsa isusu mwaida kuti munge muripo muuya ava vari kuuya tinovati mawisoblowers vanogona kunga vasingachaoneki asi unotoona kuti pane zviri kutonetsa zvakavasumudza zvakaita kuti wauye zvazvoita kuti iwo nhasi ungori parapa uri kutozvibvumawo futi kuti anhu iwawo akauyawo unga mabenzi haasi chii mabenzi iwo wacho iwo dai asiwo akauya waida kuzodini iwe ndiwona baba aitochovha bhasoro risina cheni racho iweizvo waida kuzodini haine nyaya changamiri peyanga yatari chaipo susu generation yedu yedu susu ma70s anga takuda kutorwana namudhara wacho wasara kudanga racho kumba kwedu hakuna kumire zvakanaka zvibhakera zvisoro zvimaproblems iwayo mamuruda kutonodena dzimwe mhosva pamusoro pedzimwe dzinenge dzitoripo ende muroika ukamurowa akaiti minzi kuti nyaya yatodini yatopera asi hazvimisi kuti mufe ba handiti tamuna august iwoyo wacho ndo rudofa iwo hausinge usitikofa iwo urudo kuti zvisvike kupi iwewe pane iwo wakatya kuita wisonge utaura kuti kune zviri kuitika pakaita akakutambira frandi yazokuchovha kuti nhasi ungori pano uri kutestify mudare muno kuti zveshuwa mhosva iyoyo anomashanganise mhosva kuuraya takauraya uri kubvumaka kuti mwakauraya Panganai mukamusenzesa muzviro zvenyu mukananzva ndo pakanakira nyaya yani yenyu asi ava vane losi yemwana wavo nanhasi unoziva kuti hakuna chinhu chinorwadza mubereki kunyanya mai kuti mwana wavo unofaka anoda kuti after yeye otu oenda paguva remwana wani wake achiisa tumaruwa nekutimbira timbira nekundochemawo kuti mwanangu weiona inini ndandosarawo kuno iwe uri nherera kuuriko ndiri kukuzwira tsitsi wenaiwe handisiziva kuti uripi vari kuda kuziva panewo maremains ani ake
maremains ake anogona kunga asingachabudi physically, but area yacho pakasvikwa pane vanoita chivanhu vanomutora, kunyangwe pasisina chinhu vanomutora panganai, onochererwa guwa remweya iwoyo, unovigwa mweya iwoyo, ozorora ochitaura zvinhu zvake zvotauribwa. Ndo besa reminaro iweyo, ndo nyaya yeinayo mudare muno. Ava vangagona kuita udyikiro hwekuti toda mombe 28 toda 33, but zvisingasorovi problem yapanganai. Panganai unoda kuti ataure kuti ndiri pakati kana kuti zvakati zvakati, asi vanhu vana mashanganisi zvamakandiitira ndiri kuda zvakati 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 zvakati, zvipuhwe kuna nhingi nhingi, baba munini wangu kana kuti mai wangu kana mombe idzodzo zvendiri kuda, imimi mounza zvinhu izvozvo. Inyaya yatoo mudare tautoiitira kupi kuno, zvinhu izvozvo zvoitwa, nhango idzodzo dzobva dzaitwa, zvaera zvadi zvapera. Nyaya yakanaka pakuti muri kubvuma, nyaya dzetirusana nadzo muno muzhinji ndezvavanhu vanoramba vakauraya vanhu, imi muri kutobvuma. And are you prepared to compensate, to pay, kuripa ngozi iyoyo? Maka muri pamwepo here, muri kuwirirana here, uri kuti ana baba ari kuramba here. Saka are you going to tackle the whole problem on your unani iwewe wekwamashanganiso uri kusaidi kwako? Dai uri kuziva vakauya kuna sekuru, toziva kuti pamwe maa3 or 4 uri kuti hawadi hawazi, saka uri kudodiyo. Chinoenda kuitika manje ndofuka chingamenda ndakuudzai kuti dzinza redu isusu pachikamu icho chichi umwe naumwe azvimire, hakuna chadya sadza romwe munhu. Yo, saka wakazvimirira. Inini ndatoya nditorwani. Une mombe here? Aiwa, handina. Toti tamudaidza munhu muno izvozvi zvitobva tamufemba obuda panganaya pota kuti ndikude mombe 10, unodini? Ndine guno rangu rakanongedza. Ya, munhu anofanira kubatwa mudare kuti zvinhu zvipere. Ndiye anozi Joel Mahlanganisi iyo. Ndiye asara ari baba vedu. Ndiye atori nevana vatori nemari vatori kunze kwenyika. Ndiwo vanhu vakatokweya magetsi. Ndiwo vanhu vane motikari dzadzara muchipingu. Ndiwo vanhu vari kutodya panganai. Ndiwo vari kutodya panganai ivavo. Isusu tiri varombo hatana kana nchii. Saka uri kuti udii? Iyeyu Joel ndiye anofanira kubatwa kuye kuno. Ini ndiri mwana mudoko. Chandinoita inini ndini muroyi, utori muroyi. Muroyi une mari unonetsa kumubata. Nditori naMwari aruda atorova. Wauzivi muroyi muroyi akaita mari munonetsana naye. Muroyi ngaite murombo zvouripo uite muroyi tokupiringisa atimbonetsa, but ukaita ginde vaitega magetsi unotinetsa. Bhozi ukauya ukanoti anhu anoda kundibata aka haudzoki. Tina aroyi tichadini kuaroyiwo? Arunoti ndikabata ka obva ati next court iwe muroita kubata uya kuno. Iyo zvizi wangu wacho ari kupi Joel? Joel kumakondo. Iko kuchipinga. Kuita kwake akasevha Samuel baba. Makamunyorera Joel. Ndiko kwakatangira. Ndakaona pepa rawo. Joel wakamunyorera. Ndiwo wakandandarira musuya. Wakasevha nandarira. Hanzi wakasaina. Wakasaina. Wakazosundira uyu manje. Wakazosundira ini. Imimi manje ana Mahlanganisi. Sende muyake yaroshandisa ndiani? Joel Mahlanganisi. Andika wakasundira wewe kuti une mashanganisi. Iye yake yaroshandisa ndiani? Mahlanganisi roti. Saka wakatya kuuya kobuda muno musababa. Wobvata ngosundira uyu kuti azoti chienda iwewe. Wende kozwa kuti iwo chaenda komufika. Ana kundisundira. Zvakaenda koita ndezvekuti inini ndinga ndiri pamba. Kumakondo kwaakabva vaiva nemasamu kure nekwendoni kwandinogara. And uyewo nyaya yavo ndeyekuti inini ndinozi ndakangwarisa.
mudzinza Uyo kuzotsvaka zvakadini zvakawanda Anongwara. handiti muri kuona ini ndakangwara bhozi ini handizvo zvinonetsa handizvo zvinonetsa inini saka iwo munhu wakatondimaka kubva pandakatanga kushungudzana mukoma wangu baba kuzosvika uyu fikisoni ichizodini achizopona chiroma anhu ari kufa iye haana ana ari kufa iye haana imwe ndiri murufa arombo isusu tisupererwa warombo saka zvendinoda kuti muchiita manjika imimi muriko imimi uyo kune ana bamudiki varikoka vakawandisa vari kuti kudini tingati vamwe vana vabamudiki nekuti asharuka emazera emu maipiwa maningi nemukare mabasa enyu maiti saka mukuzivarwa kuti akaitwa isusu ini ndakazimahlanganisa muningi wangu kumashure kana mukoma wakazipenesera kana kuti mundikodzi vachitora mazita aisenzesana mabaaira asi munondoziyana iwewe zvese nemazvina basa muri vedzinza musiwe munorohwa nemhenika ndimi munozotobuda zvitupa chakazipenesera ani asi munenge matorohwa muri femiri yacho iyo vari kuti kudini usanyanya kufunga kuti chinoroesa isenemba iropa vari kuti izvoni iwo ndioneseneme kuti chii saka mhepo dzakuchiuyaanganise iwewe chingaomirira zvinhu zvacho bhozi ndione chii unesene ndoti havana mukomana nababa mune zvinoita zvamudini iwewe wazvizwa zviri kuno nyaya yako uri kuiziya nyaya yerudiwa ava varoda inonzi muchirungu closure imimi makatoya mega dai waigona kubata kuti uzwe kuti mukabata sekuru veawa vakupe lingi reva akauya ndo unogona kubatana nawo vobva mawirirana kuti ona isusu tiri kuda kuti isusu tigadzire zviro zvinopera nyaya yemauda kugadzirira apa haisisiri yako baiwo nevaripo mauda kugadzirira vana wani venyu nevazukuru wani venyu mukatadza kuisorovha iwoyo nyaya yacho wondoite mbiri yeuzi wakangwarisa wosvikofa noungwarisa kwako uchisiya nyaya idzi dzakadai dzinza rekwamahlanganiso racho raakutoparara unoti uchifa nhasi iwo usati watombochinja nesaidi wotoona kamwana kako katoyo iwe ndakasiya iwo kuti ugadzirirwa wotoona after a week mowauya wotoona kuti zvimwe zvinhu zviri kutomira ngoti uripo wanzi watofa iwo geti ratodini ratovhurika saka uri kuda kuchiita sei iwewe ukatadza kubatana nevamwe wako wacho iwewe zvakaitika tiri kunakidza ndechekuti zvese zvakaitika uri kuzviziva but mune chikwereti neava chekuti pafembwe kubuda hani panganai ataure zvinhu zvaaruda imi mana mahlanganisa wedha muri mapenzura zvorutaura wedha murichi muruda kuti mubatani muripire ava nekulozha yekuti paende kuzofembwa pakatsakatikirei mwana wavo mweya wake unoda kutorwa uri kuona zviri kuitwa maovheti ari kuigwa izvizvi anotozikanwa kuti akatsakatikira hapasisina chinhu hapachina kana bhonzo kana chi asi ndobva akatsakatikira panotorwa ivhu riripo rinotorwa ipapo rotoiswa parinoiswa rotonamatirwa woita zvavanoita rotochererwa guva 6 foot rotoiswa ivhu iroro imomo potoiswa tombstone potovharwa zvotoitwa pasina nechinhu ndo zvavari kuda ava maremains emwana wavo nekuti iye paari ari kuda chii kuti imimi muripi zvidi zvipere saka uruti udii nazvo izvozvo ndandotokumbirawo kwamuri changamiro kuti hapana here zvamungakwanisa kuti muite zvinopa masimba ekuti iwo babambo joeri mahlanganise vanga vachiuya muno mudare ndisangane nawo muno ndichichitaura mutauro wandiri kudini nekuti nhau dzandakasangana nadzo inini bambo iwowo havana kusangana nazo chavari kukwanisa chiri kurya mari chiti yakasiya shando rokuchekeresa munhu handiti kuti baba mukati runozwa babo simba rake atokupai simba zvakanyanya because abvumira avo kuti ataure muchidii muchizwa kuti musangane panyaya simba renyu riri pakutsvake mari kuti babo akwanise kuitawo simba rekuti adaidze chii wangu waya murutsvaka yaya kuti auye pakati penyaya mukangouyawo semunhu
Haasi kuendei kunzi ticharamba tichinyora masamoni isusu tichitonyora stationary ayakudhura bond paper evobatsiraiti yani maonere endaita ngeyekuti nyaya iri kutaura uyu iri kubatana nevanhu vakasvike panyika. Nyika unofanire kuziva anhu akasvike pamba papi. Right. Nyika dai ainge ari pano waizotorwa kana riri dumba kuti zviri kuti nditipe tizwe iwe anhu akauye kumba kwako ewaizodaidzira uyu kuti kuna anhu ari uno unganga kutitaurirei mazita awo here kwakuchijoinisana uyu ochisungwa isiwe ndazvitaura izvozvo ndazvitaura but apa ndangoti pamwe pane mamwe maitiro jowero inini ndiri panapa ndiri muroya zvomuri kuronga zvese izvi ndautozviziva. Muroyi ndiye munhu unoona zviri kumberi kwekumbere nguva manje zvokuti munozosara moronga tsoro dzenyu dzemuri kuronga idzo dzedzoka unonga atotanga kuzvidini ende unogona kutongwara-ngwara unozviziva kuti wanzi ndatanga kuzviimplicata kutopinda mumataromuka ndatonyura unobva aramba atori kunzi ende imu I don't think kuti iwo watiwo vanhu vari kusundidzira kwendiri kuti iwo bhozi uri mahlanganisi ndo pazobvunzwa kuti Joel wacho uri kushandisa senemu ipi because anogona kutaura kuti ndina mundidai zviri nyaya dzekwana mahlanganisi bhozi handisiweko iwo unogona kunga uri muti mahlanganisi chitupa chake chiri muwaleti make chakanyorwa kuti isenemu yake chakazi Joel mahlanganisi saka waizoti iwo samoni ngariuye kuuri pakuri hani watizve aiti zvandisani ana mahlanganisi iwo kati urusenzeswa kuti ndiwe wega unesereminoiti uye akabvunza kuti Joel unosenzesa kuti chii ukati anoshandiswa kuti mahlanganisi saka wakanzvenga samoni sei aini mupurisa wakauya wakataura kuti samoni raJoel wasaini asi wachiti chiendawo kuchiaroko uende kuona chini love more kana David ani muri kuona raJoel racho samoni iri yakanga rakazi Joel but Joel wacho wakachionzvenga kutaivhisa nacho uchisundira uyu macho arina kuya rakaizogasitara rakaiona saka Joel arinozi Joel rakazi mahlanganisi endifemi akarinyora samoni ndiani mahlanganisi ndiye mahlanganisi akawasana muri kuona ngatisaita zvinhu zvimwe kuti mahlanganiseka ilubo raakatoshandisa ipapa because apa harina kunga richisamona iye as an individual raisamona namahlanganisi saka ilubo yaakatoita play around with kuti iwe wacho waigona futi kuita play around naro isusu tichidaidza anhu kunongo ngatidaidza anhu nemanzita awo kuitira izvozvizvi we cannot hold him responsible. Joel anotaura kuti inini samoni iroro handisini mahlanganisi esene memunhu wese saka iyi blinded yakatobvira kuno kukoti pari kuda samoni rakazaziva chakaita kuti papuwe kuti mahlanganisi nekuidzi because ava vakanga vasina kana zita remunhu waaiva mahlanganisi asi vaiziva kuti vanhu saka uyuwo ndo hauchiburitse zita raJoel kuti tichisamona Joel iyeyo ndiwo zvata munhu wese kana neni nevamweni vasara kuma vanditaurirana nawo vati mwana wamai enda uite kuti zvinhu zvibude pachena bambo Joel ngavabatwa ngedare inini matumwa nemhuri sekuti yazi namahlanganise family vachienda wamirire pane vamwewo vasina kusamonwa vandafananidzirawo chipepa irori ita semunhu zvidii zvazviri ndo vatichiendawo chienda uzwe nyaya yacho kuti yakamira sei saka iwo wachizwa nyaya manje wabva waona kuti nyaya iyi ngeyaJoel hapana umwe murume futi hatiduti tazodaidza Joel uzotanga uzi Barnabas tinopedza munhu wese tichisamonana you certain kuti munhu ari kudiwa pa ndiJoel chete
ngatiiti joy mimika kune vanhu wemati 2 akaenda kutiyai kuna sabhuku usina kuuya kuti sabhuku usina kuuya ndiyo ifana aripo futi apa ndiyo akareceive anhu omusina kuuya nawo saka ndo mone kuti ya nyika waitotaura kuti Joel waitotaura futi ngezvaJoel. Joel ndiye uri kunzi ndiye baba wacho. Uyu wakauya wakafanana na uyu mwana wakandiuya wakoripota ngematambudziko, asi Joel ndiye baba wedzinde rese rekwamashanganisi. Saka Joel ndiye unoda kubatwa apa kuti auye apresente mhuri yake. Watinonzani? David. Right. Joel takumtumira summons unenge akanzi wasungiswa na David kuti uye kudane ramambo ipapo ndotenda ndokuti bozi kuti timudeedze isusu sedare tomuti wamunomwati iwo uri muroyi iwo utori ndakamuroya papi kufa pangana iwo wakafa une makore makanditoyo saka ake pakaitika nyaya dzacho idzidzi Joel, iwewe nababa ako iwo ndimu akazodzoka nechikwambo kumba kwaJoel kaini. Saka ndimu akamuroya. Hatina kumuroya ndiye Joel ndiye munhu chatishupa basi. Uro asunoramba Joel unotaura kuti inini azaya akandiwengera manzani dzangu prasi aroiwa handidire iwo kuna Joel uri muroyi wakaenda nababa ako kubva kwana Joel mukaenda kosiye 25 cents pasoko mukaramba nechikafu mukatiza mai ake obva afa mwakauraya mai aJoel saka ndaurai mabhutizi ndaona uchibatsirana sedare tine nyaya yaJoel muno tobatsirana sei kuti tibate Joel auye muno atibatsire sedare. Ndinoona kuti panyaya yakadai yaita kuti sabhuku wakasvikirwa nevanhu vakati tipangidzirei pajumbu nekuti tine nyaya nadzo pajumbu vabva vari kwasabhuku. Saka vanhu ivavo vakasvika kwasabhuku achitaura kuti tipangidzirei kwajumbu ndo vanhu vanofanirwa kusungwa. And sabhuku inenge aine witness kuti vanhu imwe ndii makasvika kumba kwangu muchiti tode kwende kwajumburu. Saka chitaurai pana mambo Sauromo chimwaida abve kwajumburu chii, kana Joel ari mukati mwacho kana ari papi, ndivo vachataura nyaya yavo yotangira ipapo nekuti inenge yaitobuda pachena. Kana ari Joel watosungwa naye. Right, thank you. Inini pandara ngokona ndikokuti ndikunzwa zvazvo kutaura nevavo, asi ndaona kuti nyaya yavo vangada kuti Joel agara apa, vangada kudandaura apa, vanopinda kugukirwa vofeswa nemhosva. Pamama kureva pamichiti iwe ndiri makarohwa pauko anokotokerwa. Saka zviri nani tidzokere kune mashoko ataurwa nababa kuti zvinhu ngazvibvire machitiro azvakaita kwajumburu. Ngauye nanhu ake sabhuku unochiuya here zvinani avazopinda mukati ava vakuita sewitness yekuti ndakambozvizwa kutsigira kwete kuti aisumudza against Joel. Because iwona Joel amumborosa amumborosa munogara here magarirwo akaita apa naJoel.
Atitofambidzani ndozvendikutaura zvacho izvo tinoramba tiri kudini kutenderera ngatitsvange solution yekuti tiwenge toda kuita right nyaya imimi sekuru ako iwowo sekuru yenyu nyaya anhu akasvikira kuna sabhuku ndi headman saka isusu toda kusamona headman nevanhu kubva kuchipindu batia muno muchimanimani anda musha saka tinenge takuenda through musha iye headman uyu anhu ava vari muarea make here wari mamusha futi wari ukukonini kukopa kuchopa hamusi machifu musha ngemamusha ndo mune vanhu vakauya vanhu vakauya titi tinoda kuya takauraya vanobva futi mamusha but madetails emazita avo ndoandina kutaurirwa imini akazonzi vanhu vainzi vangani anhu aizi 2 mainoti zvinoita kuti afonere sekuru nyika yacho ataure mazita anhu acho namba dzavo dzayosa headman wacho I think ndo vanhu vatingada kuti vauye kuti vauye even if headman iyeye akatadza kuuya nevanhu iye achigona kutestify in a way anotipa link but it would have been fine suppose he had brought him nevanhu vake tifambe kai kavani iwo mozotodini mozotopindirawo because if muti muisumudze mega from this end against joyo ronotaura richangamire ukaona waite mari ukashauzi muroi unonge usina mariba ndaite mari dzangu anharu bhuekana ndiri unoinzvenga zviri so simple ende dandazioti ndozvemudondaitsira kuno ndisina nombouya isusu totoshiya kuti zvokuti zvokupita muri undononga muroi here tatisaiwoiti kuita mari chitema here matsotsi taneta muno munenyaya dzakadamusoro ini ndakaona sekuru nyika yacho kunge china achobva ndiudza kuti handifunge ndinobudirira bani ndakabatika ndakanasa kuatara kuti sekuru mwati apa henyu mwakabatika asi nyaya iyi mwechirekete kuti godhi aimangari mwaiti ndinonga ndakamiremo tichitaura anhu aya asvike kumhatso kwangu namasi mwakuti kwai hapeni kuti unoite zvikodini nyamasiya ndakabatika musaifanira kubatika sekuru ngoti mwakati ndinongaita sekuru nyika yayo anonga aide kuti iwo atonge nyaya yacho iri paari hani mazona imwe musina kuiunza uno ane kasaidi kawo kaiti echiitonga handitika anonga echitore ini manika echichizwa zvekudini zviri kutaurwa ali ningi pakati penyaya yacho nhasi avo ndiyamangarwa mambo iyo hani mazona akushona handisina paa goti wakaramba kuti nina handitongokonimba ndosaka ndiri babangu anga akabvise pfuma mainini waitaura ni babangu anga akabvise pfuma handisi mugariri basati yavo ndikataura iti iwo chona watodini asi godhi zvaakaita kuti azotore zipiriyodi rakareboda wakamboitika nyaya mwoyo wake waindoti kwai hamainini ngoti ini ndichimwana mudoko anhu aya uyu sabhuku vanhu vakauya more than almost 3 times achiti vari kunetseka ngenyaya yengozi yapangana izvi izvo zvimusuwo akatoreketa kuti kwai hai munhu wondakatomufonera wakatonditi kwai yatozodaro yanaka ini hangu handisi kuzofunge kuti ngandiyabvunza kuti umbori ananowo mwaireketa naye wacho sendi zita rake chairo chairo hayo mitonga yakakute mwana ndo zvaita mai kutaura kwavari kuita vari right ndine muningi wangu unoteera kumashure mutwini wafikisoni kumozambique anorwara akuita songa kushata chii so iye mukomana iye aitombotaura kuti vanhu vekomalansi murikutadza kundibatikira ini nyaya yangu ndichaikwidza kupi kumusoro akamangara nyaya kwaheadman nduku
ikatsikwa-tsikwa. Uchomangara nyaya iyi kwaSabhuku Chiutani ikatsikwa-tsikwa. Uchomangara nyaya iyi kwaSabhuku Sazunza. Sabhuku Sazunza ndo vakazolinga naHeadman Satia. Sazunza waende kuona kuti nditaure nyaya iyi ihombe handikwanisi. Nokuti vana Joel wacho vese vakadzara maSazunza ndo vanogara. Saka yakangotorwa itonzwa kuna Bambo Satia. Bambo Satia ogara kurunga toka makore 3 vangodini vangori nayo. Yakatanga manga kwakari. Sazunza ine nyaya yamini Headman Satia. Sokutaura kuti kwapa kuti vaSatia vaite kuti vaite zvishua nyaya ineyi. Isusu hatichadi kupedza nguva tabva nayo nyaya iyi. Atleast taane picture yayo. Zvetakuita isusu nyaya yenyuka tangaita kuti iuye kuno inyaya yakatoonekwa kuti kwese kwamusha kwacho inovhara. Ndizvozvo. Kuti iye Joel wacho une influence kwamusha ikoko plus unei kuti une mari plus uruziya nyaya yake kutofotsoka kwayakatoita kuuya kuno. Isusu zvetakuita sedare taakuenda kunobatana naChief Musha tomutaurira kuti chief iwowo tine nyaya yetudo kuti tiite kuno ina Headman Satia une vanhu vakadai vakauya kuno saka tiri kumuda kuti auye kupi kuno nevanhu vacho iwova. Then next court date redu tomeka sure kuti masamonzi aita sei aenda ikoko haarambiba Chief Musha bhozi achaita dzakewo futi dzinoda kuzofambawo futi nenzira iyoyo ndokona kuzorambawo. Saka hatirambirani plus isusu vanhu vangangovhiringana ukanga uri mambo kuita kuti ndasiya hangu bheji rangu rakanyorwa kuti Zimbabwe. Yes, area of jurisdiction yangu inenge iri Chimanimani, but kana Mondoro ndinogara Dare, Matemberere ndisauti ndinotondogara Dare, Kariba kupi bheji dzasvai rakanyorwa kuti Zimbabwe. Ukanga uri mambo Zimbabwe yese, but iri Zimbabwe yese une inonzi area of jurisdiction kwaunonga uri. But inini munhu akatoita mhosva nhasi kumazowe oita mhosva otiza kuno ndozwa kuti akaenda kumazowe kuina chief katandika ndinotoenda inini nemapurisa angu munhu iye tisati tamutora kudzoka naye kunoku ndinotogara Dare ikoko pachief katandika wacho unotobva zvakaita ogara paruti ini ndotogara inini ndototi iwo wakatizonyika kwangu yo wayaba wauraya munhu wati saka ndauya kokudi kokutora ndinotokugara Dare iko handikutongeri nyaya yako ikoko asi au preside over the matter yekutaurira uyu kuti munhu wanga atiza kwako saka ndiwe ndoyautora iye kuti torai munhu wenyu. Saka toda kuzotaura kuti hatigoni kunyimana nekutadza kubatsirana semadzimambo and given kuti tiri muarea same area yejurisdiction that's the only way out yekuti samone redu rakutoenda through Chief Musha. Chief Musha otosamona Headman wake kuti urudiwa kwaChiefani Saurombe nevanhu akasvika ubva kwako yaorder yaakubva inini handigoni kumupa order iyoyo direct. Musha anozototi muzukuru wabva wapinda kusvika kwesogwe remuno ndiripo asi power isusu yekuti tobata Headman kana inini kunoku handinawo chief unogona kuuya ubatawo sabhuku wangu kana ino anotouya through inini. Saka ndo maitiro etakuita tochironga kutoti tibate Chief Musha otibatira Headman iye obva apa instruction kuti vanhu vakauya pamba pako iwewe uruda kuti uuye navo uende kudare inini ndichazokonfema naye Chief Musha kuti vanhu vaya vakazodii vakazouya ndichitozomupawo maanza acho kuti akafamba sei bhozi ndaipedza inini iye wacho Musha uchadozoti yakapera sei bhozi zvinhu zvakaitika munyika yani yake. I think ndo masovheri etingaita
nyaya yacho. At least information yese ndo yatatu kuda kuti tizive kuti zvakafamba sei kusvika pezviri. Saka nyaya yapo imini muri kubvuma kuti ndimi makakanganisa. Ende zvimwe zvinhu zvacho zviri kutomunetsa. That's why vamweni vakauya. Paunoda kuti pachigarwa pasi. Whichever way tikadaidza vanhu ivavo naheadman iyeye still paroda kuripwa. Pari kudiwa mari yemunhu kuti afembwe. Havanayo mari yavo. Munhu womunhu kune mari ndiye unofembwa haiburitsi mari. Vavava ndiye unosunga play manje. Imwimwe muri kufunga kuti munoda kufemba panganaika. Iye ndiye uri kuda kutofemba bhozi anga ichabuda ipapaboka. Ndiye. Saka unotaura kuti apeno zvemari zvacho zvototaurwa inini mari idzo dzezvizvo masukuru fees auda kuuya. Imwimwe hamatadza kuiburitsa. Iti muizoti zvadii futi. Saka ndagara ndakutaurirai. Isusu tichafaita kuti headman auye nevanhu vakauya vachichema. But hazvisorovhi nyaya. Nyaya yeruda kusovwa ngeyekufembwa kwapanganai. Otaura paakatsakatikira nezvaaruda kuripirwa nazvo ndimwimwe. Saka musanogara pasi muchiti nyaya takatoipedza iruda kutotanga. Ende Jesu ka wakakasikotofunga udzoka udenga kugara pasi panapa kwake kwaidoshipa. Anhu anomusenzesa so. Oza anhu akaita zvinhu zvakaipa anopidza Jesu. Ese anhu ari kuroya ari kushupa munomu. Takuda kuabata anotaura kuti chechi yangu chitendero changu chakazoti changu. Ari kuhwanda. Saka ndizvo no problem. Tiregai tironge izvo zvezvo. Takusamona Joel through chief takusamona headman nyika. Nevanhu vakasvika musi wa17 Satya mpana nemvura Hatina haibvunzo dzakare matisemesi nemikumbo techinzaka. mati Ndati mikumbo ina chindopera tichitsvaya mikudzaka asi anhu vakaita chekumukazi story rataura. ichatombona sekupera mukafunga kuti 1972 73 pane 52 years yakanyarara handizve. Saka chaita kuti isimuke iteii chatoita kuti mikumbo imboshanda asi inosvike pakuti zvinopera. Imini chaitoti inzvengechekuru kunoku kakwaputika dzakawanda dzakatadza. Isusu zvetinoita kunoku manjika hatina choko muhomwe pamai. Mukamine nyaya inonga yamushupa zvezvaka munouya kunoku tinomubatsira. Bhozi hatigurirwi pamanje. Senge ini hangu pachizvangu hatigurirwi. Hapeno kuti munhu wacho unonga auya nenda. Asi anhu ari kunoku handori pai rinondigurira. Hapana une mari yerinoda pai. Saka hapana indotora zvemamiliyoni. Saka hapana une miliyoni munomu. Saka kugurirwa kwangu kunonetsa. Hapeno anogurirwa $50 nema150 rene. Hapana kugurirwa kugurirwa unofanira kugurirwa mari usikagonowana. Ndo yonoti iyi hatomboita handizveuri. Saka inini hangu Mwari wangu akatondibatsira hake kari ndofunga waiziziva kuti ndichasangana nenyaya dzakafanana neidzodzo. Isusu takuita nyaya muno tinoite nyaya zviri yopera yakadaro. Manhu mari hainayo yarudo ndigurira ngaabhadhare ngangani nezviro zvari kunetsa zvidini. Inini ndironga zvisiri nani hazvo. Ngaabhadhare zviri kunetsa handizvere ngoma. But zvinoda kundibatsiri. Ona iyo zvinhu zvanhu vari kutsakatika uyu unoagasti uno. Samwari 70 unouya here iwe. Unombosati wafa pai. Asi zvawakunoku. Handizvo wakugone kupinda wakunoku. Ndinokunamatira pai. Iwe wanzi wakadini? Iweyo. Ende nanhasi ndori mifuti. Ndiwo uri kuyomiririra futi uri kuno. Ndorine mwana wangu wakatofawo futi. Nenyaya idzo. Nenyaya idzo dzidzi ndorinaye wakatofa. Saka chimira semurume tizviite kuti 17 vanhu asi pendiri kukutaura shona yandataura iri kuzotinetsa. Tadaidza vanhu vomusi wa17 vauya. Muri kudoti ibva yaputika here.
ndingati hangu inini Bozi tikadaidza anhu iwana joerewo akauya munomu tikatadza kuibudisa munomu siziva kuti yatodini. aiwa nyoka inourayirwe peyatodini peyaonekerwa but tinouraya nyoka chaichiya manje chiendai wobatana navo avo mwataura kuti musi wa17 kuti munhu afembwe kazhinji it depends nekuti zvakadini zviri kuma 400 300-400 pakanga paino zvimwe zvirudo kudaidai bhozi vanoita nemagrenade avo anozoti mumwe munhu unoda kudaidai unoputisirwa kuti ama 150-200 saka munoona kuti dhiri renyu rese rinotamba riri kuma-600 ndokuti nyaya yenyu inge ichipera uyu joero manje kasinzi chimuda kuputikira mumaoko mwake haabuditsi kana sendi kuti mutadze kubuditsei mari iyoyo matadza kuibudisa iti minzi kuti zvabva zvadini zvavharana saka chiendai mobatana murongani semhuri kuti mutsvake mari iyoyo haigoni kupera hayo yese kuti depends asi musazoti tatoita munomu zvatopera toti right itai toni kuti hai zvatini tifambai zvakanaka tionana musi wa17